Makadimo rezimbabwe kusangana zvakare pano pachivhitivhiti chenyu zimejiti apo patinopai nhau dzinopisa zuva nezuva right nyaya yana panapa tine leaked audio renyaya iri kusekeleta mastreets esocial media mushure mekunge mukomana uyu anova mudhanzo star Enzo Aishawo ari kupomerwa mhosva yekuti ari kurara nasewiki neuchivhayo right nyaya iyoyo yatekeshera mastreets so tinoti iwewe kana uri mutsva gara wasubscribe nekuti kusubscribe mahara tisati tanyatsopinda into detail tisati takunzwisa nyaya iri kutenderera right vechidhaka vake ndo vakafomora nyaya iyi vari pedyo naye naizvozvo munhu ari kunzi akafomora nyaya iyi ndilevels akaudza Tateresius akabva auya nenyaya obva aiti bvo pachaunga saka ndoda kuti munzwe leaked audio yenyaya yalevels naTateresius right hazvina kumira mushe zvakanzi mukomana akatengerwa mota yakasiyana nevamwe vese vanga vachipiwa mota naKiller T zvikutaura kunzi vakomana vese vamuri kuona vari kupiwa vane chekuita nekurara nasewiki neu chivhayo ari kunzi sewiki neu chivhayo ingochani hombe munyika yeZimbabwe right ndoda kuti unzvinzwire wega thank you ambanyura Tateresius ingochani manga okay sir as you said so I shall deliver kusika Jesu kusika what is story Enzo shall win why hey how did we start Enzo sure nhamo inokupai vakomana kuti muchidhandwa kumanyowa isu hatina kusarudza kuita vakadzi because of nhamo I was called to be ngochani I was born ngochani sure moitira ngochani mari kukuenda kuSouth Africa munoshanda zvenyu marestaurant Enzo mufamba muchidona madhodhi ndakanzwa uyu anonzani wekunyimwa mota uyu levels achingotaura izvo queen uri kuziya here zvinowa ndakati kunei zvikanzi mukomana ari kudhandwa nawiki now saka unoziva kuti handazvibhilieve unoziva ina levels ka tinombotaura zvedu nyaya tinomboita makuhwa nalevels I didn't believe ndakangoti levels pamwe ada kunditapa pandazoona mukomana apiwa mota yakasiyana nedzevamwe ende zvamunoitwa kumadhodhi uku kukangoera kwadhamba wakusiwa anoenda kuna next Enzo I don't know kana chiri chokwadi chandakaudzwa nalevels kuti ndowakudhandwa kumanyowa Matema why Matema of all the things in the world you sound kudhandwa kumanyowa because of nhamo handitaikudzai pamaifambidzana naPassion Java tikati Passion Java wamunofambidzana anokupa zvipo kubvira pawakatanga kufambidzana naPassion Java glory went it disappeared ezvino wakufongoreswa apa wagara uri kamunhu kadikidiki hauna kana mata yacho mata is materness mata palibe saka ukapedzwa because vakomana vakaita sana wiki now ndofunga wiki now murwere kwakabva kurefu murwere ipopo akambogara mujeri kawaya wiki now akambogara mujeri uyu naizvozvo muri Zimbabwe ndofunga munhu wese azvinzwira ega nyaya iri kutaurwa pano iri kupisa kudai naizvozvo tiudze zvaunofunga mucomment section kuti nyaya iyi unoitora sei unoita sei nayo nyaya iyi thank you for watching